Friends, I greet you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. I want to thank God for this opportune time to preach His word, and I pray for an anointing that is going to break every yoke of the devil. Mwari wenyasha, Mwari worugare, ngavatibatsire, ngavasangane nesu paushumiri uhu. Mweya Mutsvene atibatsire. I'm going to read from the book of Acts chapter 28 verses 1 to 7. Mabasa avapostori, Acts of the Apostles chapter 28. Pachitsuwa cheMarita. Kuzoti tapona, ndipo takachizoziva kuti takanga tiri pachitsuwa chinonzi Marita. Vanhu voko vakatinzwira tsitsi kwazvo. Mvura yakanga iri kunaya, uye kunze kwakanga kuchitonhora kwazvo. Vanhu vaya vakativesera moto mukuru kwazvo vachitifarira. Pauro akaunganidza huni dzake zvaakadziisa pamoto. Nyoka yakanga iri muhuni idzodzo yakanzwa kupisa kwomoto ikabva yabuda. Yakaruma Pauro ichibva yaramba yakarembera paruoko rwake, kuzoti vanhu venyika iyi vachiona kurembera kwakaita nyoka paruoko rwaPauro, vakataurirana pachavo vachiti, zvirokwazvo munhu uyu imhondi, kunyange apunyuka zvake mugungwa, asi Mwari wake haadi kuti ararame. Asi Pauro akazunzira nyoka iyi pamoto isina nokumbomukuvadza. Ivo vakafunga kuti achazvimba kana kuti vachangoona oputsikira pasi pakarepo achifa. Zvavakamutarira kwenguva ndefu vachiona pasina njodzi yaitika kwaari, vakapindura pfungwa dzavo vachiti, munhu uyu mumwewo Mwari. Iri shoko rache tirigamuchire nekutenda. Amen. Tinamate. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, ndinokunamatai Mwari panguva ino. Ndinoremekedza nekukudza zita renyu, nekuti ndiro zita kudenga napanyika rakafanira kubatwa neutsvene. Imi mukavhura meso edu emweya kuti tione mabasa enyu. Tinochema misodzi yerufaro tichiona zvamakatiitira savanhu. Makaudza mvura yegungwa pekugumira. Mukaturika zuva mudenga mukarudza nguva yekubuda nenguva yekunyura. Simba renyu iguru kwazvo rinoshamisa. Ndinokunamatai zvino Mwari mugeneresheni yedu ina vazhinji vaakupera tariro, a faithless generation. Kuti Mwari wenyasha musimba raMweya Mutsvene, rezaiwo vanamai, rezaiwo hama dzokutenda, dzine kutenda kwavanhu vakare kare. Vaya vaiziva simba renyu nokugona kwenyu, vaitenda kuti muri Mwari wamasimba ose. Tibatsirei Baba, tiri vanhu dzimwe nguva vangosara vaine mufananidzo wekunamata asi simba rakaenda kare. We want to go back to the early church where the gospel was being preached with the demonstration of power. Tibatsirei Jesu, tibatsirei Mweya Mutsvene. Tibatsirei kutenda kuti even shoko ramakaudza Abraham kuna Genesis 18 verse 14. Paya pamakamuti gore rino nenguva dzinosara anenge aine mwana, Sara akaseka. Mukatiudzai Sara kuti kune chinhu chakaomera here tenzi. Is there anything too hard for God? Ko coronavirus chii pamberi penyu? Cancer chii pamberi penyu? Zvinetswa zvedu chii pamberi penyu? Imo wamasimba ose, zita renyu ngarikudzwe. Mutibatsire kutenda, tigorarama upenyu hwamakatitemera muzita raJesu. Ndanamata nekutenda. Amen. Ndoda kuti ndishumire musoro wenyaya unoti create your own fire. Vanoverenga Bible shoko raMwari kuna Deuteronomy chapter 4 verse 24 na Hebrews chapter 12 verse 29. Mavesi maviri aya anoti, our God is a consuming fire. Mwari wedu moto unoparadza.
ndoda kuti muzivewo kuti kune vanotenda muzita raJesu vane mumwe moto wavanofamba nawo unoonekwa nevanhu vari munyika yomweya, zvikuru unoonekwa nerima, zvekuti moto uyu unorambidza rima kubudirira pavanhu ava vanozivikanwa naMwari. Ndiwo moto wandiri kuparidza kuti iwewe ukiriyetewo wako moto. Saka ndapa thimu iyi kana kuti mharidzo iyi, thimu yekuti create your own fire. Tiri kusangana naPauro asungwa as a prisoner of the gospel. Now the story ya Pauro yandavereka ku chapter 28 inotangira ku chapter 24. VaJudha vamumhangarira kumatare edzimhosva kuti unotadzira rudzi rwedu, Pauro unofanira kuti asungwe kana kuti aparadzwe. Saka tinosangana naye asungwa apiwa kuvasoja kuti vaende naye kuRoma. We meet Paul as a prisoner of the gospel. What is the gospel? The gospel is the good news of Christ. Nokuti basa guru raPauro ranga riri rekuudza vatadzi kuti mune nzvimbo kuna Kristu. You have a chair in the church of God. Iri open isina anogara. And this was the good news, that you heathens munodiwa naMwari. Ndo yakanga iri mharidzo yaPauro. Saka unosungirwa vhangeri rekuparidza Kristu noponesa. Kristu akafa, akavigwa muguva, akaburuka kuvachakabvu. Nhasi agere kurudyi rwaMwari achinyengetera vari panyika. Ndizvo zvaanosungirwa kuparidza salvation. Handizivi kuti ininewe kana tichizosungwa munyika ino tichasungirwa nyaya dzei. Asi zvanga zvakanaka kuti kana tichizosungwa tusungirwe nyaya dzevhangeri raKristu, nekuti hakuna chimwe chatichararamira panyika kunze kwekuudza vanhu kuti kune kunoendwa uye kune upenyu hunogona kuraramika panyika kana tiina Kristu Jesu weNazareta. Saka zvinotori pachena kuti munyika yatinogara mune vanhu vasingadi vhangeri, vanogona kutambudza vaya vanoriparidza. Imprisonment meant that Paul's life was limited and Paul's freedom was limited. Tine vanhu nhasi vakasungwa, ipo pano pandiri kuparidza, nechaini kwete dzemapurisa asi nechaini dzezviitiko zveupenyu hwenyika ino. Unozviona nekuti potential yakalimitwa, destiny yakabatwa. Zvaanoda kuita asiso zvaanoita haazvigoni kuzviita, nokuti kune zvakasunga upenyu. Kune mapurisa ari spiritual, the agents of the devil, vanosunga vana vaMwari kunyika yomweya, kuti kunyange zvavanoda kuita panyika yenyama zvirege kumanifesta, kuti zvirege kuzadziswa. Saka ndine vanhu vakatonditeerera izvezvi vakafanana naPauro, vakalimitwa mafreedom avo, vakalimitwa destiny dzavo, vakalimitwa potential dzavo. Asi tina Jesu kudenga anotinyengeterera, tina Mweya Mutsvene unotinyengeterera. Pauro asungwa kudaro, ndo pavanoti vachimutundurudza vachimunetsa mumakotsi. He surprised them because vaitonga Palestinian world kusanganisira neIsrael yakanga iri Roman Empire kana kuti Roman government. Saka Pauro wanga aine macitizenship maviri, citizenship yechiJudha yekuIsrael necitizenship yekuRome kuItaly. Saka achiona kuti vanhu ava vanondiparadza, unoti no, ima mufaniri kunditonga ndokuburitsa bepa recitizenship yekuRoma, ndokuti ndoda kuti apila nyaya yangu kuna Caesar. Vanobva vavhunduka, vobva vamusiya Pauro, vobva vati saka ngaatakurwe aendwe naye kuRoma. Vana vaMwari, patinorarama panyika ino, ngatiregei kuva ignorant.
tinofanira kuva namacitizenship maviri. Citizen yenyika yeZimbabwe necitizenship yokudenga. Kuti kana vakakunetsa, unofanira kuapira kudare rekudenga kwaune citizenship yechipiri. Iri dare iri kana tikaapira kwariri rekudenga, vanovhunduka. Nekuti rekudenga tinoapira kumuridzi wedenga nenyika. Saka nyaya dzinotinetsa nedzinotitambudza, ngatiburutseiwo bepa rekudenga rinotaura kuti tiri vana vedenga. Nokuti rimwe zuva Kristu pachake unotuma vadzidzi kuenda muguta. Unoti siyai bhegi remari, siyai mbatya dzakawanda. Vachidzoka vanodzoka kuzopa ripoti nomufaro. Vanoti taona patangotanga kuparidza nezita renyu, mweya yetsvina yatiteerera, uye zvirwere zvarapwa. Jesu unoti, musafarire izvozvo, farai kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Saka vana vaMwari muchiri pano panyika, irwai hondo yekunyoresa mazita enyu kudenga, nenzira yomunamato, nenzira yekutevera zvirevo zvaMwari, nokuteerera vatumwa vaMwari vakatumwa panyika ino, kuti tirarame upenyu hwakatemwa naMwari muna Kristu Jesu weNazareti. Kuti kana zvoupenyu zvonetsa, nyika ino yotisunga, we must be in a position to appeal to the heavenly court so that we will be acquitted panyaya dzedu dzepanyika. Saka Pauro unoita appeal kudare rekuRoma. Saka Pauro ndo paanotorwa opiwa kuma prison guards nemasoja nengarava nevamwe vasungwa. Vanotanga ejeni yekuenda kuRoma. Jeni yakanetsa nokuti mungarava mugungwa, mhepo yakatanga kuvatambudza nekuvarova. Vakaita nguva yakareba vachinyengereka vari munyanza. The journey was a disaster kwekutanga kwese uku. Kudzamara vanosvika kunzvimbo inonzi Mouta. Jeni yakatanga kunetsa. Sei jeni ichinetsa iyi? Jeni iri kunetsa mhepo yechirova ngarava nekuti mungarava mune umwe munhu anonzi Pauro. Saka mhepo hadzisi kuvinga vamwe vese. Mhepo dziri kuvinga Pauro. Zvizivei vana vaMwari. Imwe mark ingaratidza kuti uri mwana waMwari hakuzi kubudirira pazvinhu zvinoonekwa zvepanyika. Imwe mark inogona kuratidza kuti uri mwana waMwari kuwanda kwemhepo dzinonangana newe. Mhepo dzinobva kuvavengi, mhepo dzinobva kumaagents aLucifer, mhepo dzinobva kuna Lucifer pachake. Nokuti kana Lucifer ariye mutongi wenyika ino, it is expected that the wicked shall prosper and the righteous may suffer. Saka dzimwe nguva kururama kwedu hakuonekwi nekubudirira chete pazvinhu zvenyama zvinoonekwa. Kururama kwevana vaMwari dzimwe nguva kunoonekwa nekuwanda kwemhepo dzinouya, nekuti mhepo dzinoziva destiny yavakatemerwa naMwari kuti it's a great destiny. Saka dzinokurwisa kuti urege kusvika. Sei mhepo dzirova ngarava dziri kuziva kuti Pauro unobuda D kwaari kuenda uko. Pauro unonobuda D dziri kuzviziva nekuti wakaipa unoziva destiny yedu tisati taiziva. Mhepo ndobva dzatanga kurova ngarava kuti Pauro wacho ngaafire munyanza nekuti kwaapira uku unonobudirira. Saka mhepo dzinotirova nekuti dzinoziva panonetsa rwendo rwako rweupenyu. Usarase tariro, usarase tariro. Ziva kuti wakaipa auna budiriro yako. Satani haanetsi vasina great destiny muna Mwari. Satani unonetsa vane great destiny muna Mwari. As long as tiri muroad towards our destiny ticharwiswa. But mukurwiswa ikoko, teerera mwana waMwari. Nyaya hombe haandi kurwiswa, but nyaya hombe ndeuya watiinaye mukurwiswa. Nyaya hombe hadzisi mhepo dziri kurova ngarava
nyaya hombe ndeuya ana Pauro mungarava. Nyaya hombe handi gomba remoto raveswa 7 times moto raShadraki, Meshaki naAbhedhinego. Nyaya hombe ndeuya wavanopinda naye mumoto. Nyaya hombe harisi gomba reshumba ragadzirirwa dzine nzara. Nyaya hombe ndaanoenda naDhanieri mugomba reshumba. Saka hatisi kuda vana vaMwari vanomagnifya mhepo kukura kwadzo. Toda vana vaMwari vanotaura wavainaye mukati memhepo idzi. Saka mhepo padzairova, Pauro wakanga aine denga mukati mengarava. But ndomuone kuti level yega yega yeupenyu hwemwana waMwari ine matambudziko ayo, ine mhepo dzayo. Panyika Pauro unosungwa, mugungwa mhepo inosumuka, pachitsuwa chemota pavakazosvika nyoka inomuruma. Level yega yega yekukura kwako muna Kristu ine mhepo dzinoenderana nelevel iyoyo. Asi chikuru chandinoparidza muzita raJesu ndewaunaye mukati memhepo idzi. NdiKristu akakunda guva, akafa akamuka, akaburukira kuvashakabvu, nhasi agere kurudyi rwaMwari Baba, anotaura kuti because I live you shall also live. Ndiye wandinoparidza mumhepo dzaunofamba. Now Pauro mhepo dzinetsa idzi ari mukati mengarava. Kunonzi ngarava yakatanga kufamba ichienda kwavakanga vasingade, uye vakaita mazuva akawanda vasingaoni zuva. Mazuva aya vanhu vaiti kana vachifamba mungarava vavasati vaane modern equipment yedirection, but vairatidzwa direction nekuda kwemumvuri wezuva. Saka vakanga vasingaoni zuva kuda kuti vanga vasina direction, uye mhepo hanzi yaivarova ichivaendesa kwavakanga vasingadi. Ndiro basa remhepo. Mhepo ine tsika yekuti rova ichitiendesa kwatisingade. Munhu wakanditeerera ari kunzwa mharidzo iyi. Unotori nezvaunoda kuita muupenyu nezvaunoronga asi hausvikeko, nekuti mhepo dzinokurova dzichikuendesa kwausingade. Ndine vanhu vakawanda vari kuendeswa kwavasingade. Zvavanoda zvakanaka vanotozviziva, asi handi zvavari kuita, nekuti mhepo dzinotirova dzichitiendesa kwatisingade. Saka mhepo ichirova kudaro, zvakanga zvaane njodzi kufamba mukati menyanza. Humwe usiku ngirozi ndo painoshanyira Pauro, yoti Pauro, usatya, iwewe nevanhu vese vaunavo muchararama, asi ngarava ichapazika. Now Pauro akagadwa nemaprison officers namasoja, but ngirozi inouya yotaura naPauro. Vana vaMwari, there is no barrier, there is no security, there is no obstacle inorambidza Mwari kutaura nesu. Hakuna situation inorambidza denga kutaura nesu. Denga ngaritaure newe mukumanikidzwa kwako, mukurindwa kwako nerima. Denga ngaritaure. The angel came and talked naPauro. Ngirozi ngadzitumwe mulife yako, in your situation, dzitaure newe muzita nemuropa raJesu. Ndati hakuna situation panyika ino yatiri kugara inorambidza denga kupinda richitaura newe. No matter ungatumirwe mhepo dzakaita sei, no matter ungasungwa zvakaita sei, no matter vanga kugadha zvakaita sei, kutumira madhimoni anonzi maocha anokurinda day and night, no matter misangano yakaita sei against you, hazvirambidzi denga kutaura newe. Denga ngari dispatch ngirozi dzitaure newe in your situation, in the name of Jesus. Saka ngirozi inotaura naPauro, inoti Pauro, usatya. Kudzungaira kwamuri kuita mukati megungwa uko nekunetswa nemhepo, ngarava ichafa asi muchararama. But Pauro haabvunzi kutorarama sei, nekuti mugungwa akauma harudzi rwizi. Zviringobuda pachena kuti God is not a God of detail. Mwari vanotaura shoko diki diki, vanozodhimanda faith yedu. Vakawanda vatendi, inzwi raMwari vakarinzwa asi chavakashayiwa rutendo. Faith kuva nechokwadi chezvinhu zvatisingaoni chiti tinozozvigamuchira. Saka vanhu vakawanda chavari kushayiwa ifaith.
Our God is not a God of detail. Mwari kana vakangoti munyanza imomo ngarava inofa asi munotopona. Nokuti Mwari wedu hazi Mwari wemadetails. What he is demanding from us is our faith. Jesu nguva yose paaifamba nevadzidzi poitika chinotyisa onyaradza zvinhu zvacho, aizotaura navo achiti ndichava nemi kusvika rini. Where is your faith? Nyaya yekubvunza vadzidzi kuti where is your faith inopia so many times Jesu paanofamba navo. And this is the question I'm also asking you as we are about to create our own fire. Where is your faith? Saka Mwari wedu hazi Mwari wemadetail. Now, ngarava ichinetsa kudai ichinetswa nemhepo, ichivaendesa kwavasingade. Bible rinoti zvino mhepo yakazotanga kunaya. Mhepo, mvura yakazotanga kunaya. Mvura yatanga kunaya. Ngarava yakapazika nekuti mvura yakanaya nemhepo yakawanda. Zvikanzi vasingagoni kushambira, batirirai patupenga twengarava. Vese nomba vasundwa kunosvika pachisuwa chemota. Inzwai hama. Dzimwe nguva kana Mwari vachida kutibatsira, vanoita sevanorwa nesu. Chiri kutyiwa nevanhu vasingagoni kushambira imvura yegungwa. Mwari vakutowedzera imwe inonaya kuti mvura yegungwa iwedzere kuwanda. Dzimwe nguva kana Mwari vachida kukubatsira, vanoita sevanorwa newe. Nyamba kunaya kwemvura yemugungwa inowanzonaya ine mhepo. Iri kuitira kuti kana ikanaya nemhepo isunde vari patupenga twengarava vachienda pachitsuwa. Saka kunaya kwemvura ine mhepo iri kubatsira vari patupenga vasingagoni kushambira kuti vasundwe kuenda pachitsuwa chemouta. Kureva kuti Mwari ndo pavanotaura nenzwi remwanakomana wavo kuti imi vanotenda kuzita raJesu mumazuva enyu ekurarama, kumbiraiwo the spirit of discernment. And I pray, hama makanditeerera, that may God pour upon us the spirit of discernment. Tinofanira kupota tichicheka kunyika yomweya kuti mhepo idzi ndedzinotiuraya here kana kuti ndedzinotisvitsa kudestiny. Nekuti mhepo yakanga ichirova ngarava, yakapadza ngarava, is the same wind yakazotina tupenga twengarava twakabatira vasingagoni kushambira kunosvika kumouta. Saka hadzisi mhepo dzose dzinouya muupenyu hwako kuzokuparadza. Dzimwe dzinokubatsira. And remember, mouta nderimwe guta kana kuti chimwe chitsuwa chenyika inonzi Italy. Kureva kuti vakanga vatosvika munyika yeItaly. Saka mhepo dzinobatsira kutisunda kusvika kudestiny yedu. Awese ari kusundwa nemhepo, wese ari kurwa nemhepo panyika ino, ndinonamata and I declare in the name of Jesus kuti mhepo idzodzo ngadzikusvitse kudestiny. Padzaifunga kuti dziri kuda kuparadza Pauro, dzakatomusvitsa kudestiny yake nekuti kusvika pamouta matosvika kuRoma. Saka mhepo muupenyu hwevana vaMwari dzinobatsira kuti tikurumidze kusvika kudestiny yedu. Ndinonamata muzita raJesu, usacheme mwana waMwari pari kunetswa nemhepo dzepanyika. May God direct those winds to your advantage. May God direct these winds kukusvitsa kudestiny yako. Zvino inzwai vana vaMwari panotaura ngirozi naPauro. Anoti ngarava inopazika asi vanhu vese vaunawo vanorarama. Mwari ngaatibatsire. Kureva kuti vanhu vari kurarama umu vari kurarama nokuda kwaPauro. Chiri kudiwa naMwari havazi vanhu vari mungarava. Chiri kudiwa naMwari ndiPauro. Kureva kuti Pauro ndiye ane nyasha dzekuti vanhu vasaparara. Sodhomu neGomora paraida kuparadzwa, pese paida kuparadzwa Sodhomu neGomora, Mwari havana kuriparadza kusvika Loti abuda. Ende Mwari nguva nenguva vaimirira kuti Loti atanga abuda. Kureva kuti Sodhomu neGomora rakadhileiwa kuparadzwa nekuda kwaLoti, nokuti Loti ndiye akanga awanirwa nyasha muSodhomu neGomora. Now, Mwari ngaakupe the spirit of discernment. Pachechi paunopinda, tambawo nevanhu vane nyasha dzaMwari. Havazi vanhu vose vanoti ishe ishe vachapinda muumambo hwaMwari. May the Holy Spirit
empower you and give you the spirit of discernment. Kuti uzive vanhu vane nyasha, ufambe nekampani nenyasha dzaMwari. Nokuti chakawanirwa nyashawo ndinowa. Zvakanzi mvura ichanaya yakawanda. Vakangara vaudaidze vanhu vavake newe, vanhu vaka newe ugopinda navo. Nemhuka dzose upinde nadzo mugorarama nekuti mvura ichauraya. Kana kwaive nevamwe vanhu vaiti takangwara, voti hatidi kuvaka naNoa. Vonocheka madimension ari kugadzira nawo ngarava. Vocheka type yehudhu yaari kushandisa. Vocheka zvipikiri zvaari kushandisa. Vogadzirawo exactly ngarava yakafanana neyaNoa. Painaya mvura, I tell you kuti vainyura. Nekuti chakawanirwa nyasha haizi ngarava. Chakawanirwa nyasha ndinowa. Panyika ino, pane vanhu vakawanirwa nyasha. Dai Mwari akakubatsira kufamba nekampani nenyasha. Kuitira kuti kana disaster rouya, you will be spared nokuda kwevakawanirwa nyasha muzita raJesu. Saka vanorarama vose vachisvika pachitsuwa chemouta nokuda kwekuti vana Pauro akawanirwa nyasha. Ende kumashure ikoko ndoda kuti mubate chimwe chinhu. Hanzi vakapinda muforced fasting. Remember kuti vanhu vakanga vasiri vanamati. Asi nokuti hanzi mhepo payairova vakazviudza kuti kudya chaiko hakuchaiti. Hanzi vakaita mazuva vasingadyi. Ngirozi yaudza Pauro unozoti kwavari, hama, maane mazuva akawanda musina kudya. Idyai nekuti mungapererwa nesimba nerwendo. Musungwa ndiye akutoudza vakasunga kuti chidyai. Ndiye akutokansera varidzi vengarava. Ndiye akutokansera masoja. Hama, kana nyasha dzakuwira, uchakansela varoyi vako. Uchakansela maenemies ako. Uchakansela vanokusunga. Ndati kana nyasha dzaMwari dzakuwira, uchapa cancel kune vese vaiplana rufu rwako muzita nemuropa raJesu. Pauro ndiye akutodzidzisa vanhu kudya, iye ari musungwa. Ende inzwai vana vaMwari. Vana vaMwari hazvina basa kuti vari mucondition yakaita sei. They are able to preach the gospel of salvation. Pauro unotanga kuparidza rasungirwa racho ari mungarava nokuti ngirozi yakamudza kuti vanorarama. Saka Bhaibheri rinoti vachisvika pachitsuwa chemouta. Taakuenda kunyaya yangu inoti create your own fire. Vachisvika pachitsuwa chemouta. Bhaibheri rinoti vanhu voko hanzi vakatiitira mutsa vakativesera moto nokuti kwaitonhora. Primitive age. Matribes kana kuti marudzi akanga achirarama nekureidha mamwe marudzi. Uye chimwe chinhu chavakanga vasingadi kuona, mastrangers achisvika muarea yavo vaituma masoja vachiuraya. Vanhu vemouta havazivani nevanhu ava vari kusvika pamhenderekedzano dzechitsuwa. Mukuru wemouta angadai akatuma masoja kuti vanhu vanogona kudaro vachida kupamba island yedu, go and kill them all. Pari kunotonzi hanzi vakatiitira mutsa vakativesera moto nokuti kwaitonhora. Hama, vaifanira kukuuraya kana wawanirwa nyasha ndo vanokuvesera moto pakutonhorwa kwako. Vaifanira kukuparadza ndo vanokuitira mutsa. Ende honai, kuri kubva Pauro uku arambwa, atosungwa hasi kudiwa. Asi achisvika pachitsuwa chemouta unoratidzwa rudo nomutsa mukuru. Usacheme kana vakakuramba. Usacheme kana vakakuvenga. Kune vamwe vanhu vari kutokudawo. Kana vakadhilita namba yako mufoni dzavo, kune mumwe munhu akatoimirira ari kuidawo. Watinonamata anoti kana rimwe dho rikavharwa, anovhura rimwe dho. Kana rimwe dho ndati rikavharwa, uyu Mwari watinonamata unovhura rimwe dho. Mwari ngaakuvhurire mamadho anoriplesa ese akavharwa nevavengi muzita nemuropa raJesu weNazareta. Tina Mwari unovhura madho. Kana dzimwe hama dzikatiramba, unotipa dzimwe hama. Mouta yakabva yaita hama dzaPauro. Kwaitonhora tikaveserwa moto. Zvino vaveserwa moto, Bhaibheri rinoti Pauro unononhonga huni. Obvious kunonhonga huni isaini yekuti wataveserwa wava kudzima.
Zvatova pachena kuti moto wekuveserwa nevamwe unodzima. Moto unovesa wega iwewe ndo unosvika palevhu yaunoda. Saka pano patoda kucreata a fire. Ndoda kuti mumwe nemumwe ari pasi penzwi rangu anzwisise kuti mufundisi angacreate moto wesangano, mufundisi angacreate moto wevana vesangano, asi mwana wesangano ane kodzero muumambo hwaMwari wekucreata wake moto. Ndeupi moto uyu? Pauro paanononhonga huni, kunonzi achidziisa mumoto pakanga paakunodziya. Nyoka payakanzwa kudzirwa yakabva yabuda ikaruma Pauro. Hanzi pazvakanga zvaakunodziya, kurati upenyu hwedu kune vanhu vanorarama newedzi rekuti almost pazvinenge zvaakunoita vanobva varumwa, panenge akunobudirira zvinobva zvangoramba. Kune vanhu vanorarama nespiriti inodhileya zvinhu. Now Pauro achirumwa nenyoka, kunonzi vanhu venzvimbo iyi vakati murume uyu imhondi chete, Mwari wake hadi kuti ararame, nekuti kutanga apona hake gungwa tsaona yemugungwa. Asi iyi nyoka yamuruma inomura. Zvinogona kuratidza kuti vanhu ava vakanga vakastadha nekuziva type yenyoka, kuti iyi ikaruma munhu 30 minutes anenge aparara. Saka vari kuziva type yenyoka, kuti nyoka iyi ikaruma munhu nguva dzakati anenge aparara. Saka nguva dzavaitarisira kuti Pauro unodonha obva afa, Pauro haana kudonha, akatozunzira nyoka mumoto akaramba amire. Bhaibheri rati vakashandura pfungwa dzavo. Mwari wakudenga ngatibatsire pamoto uyu. Ndopane meseji yangu muzita nemuropa raJesu. Vakanga vakatarisira time yekuti nenguva dzakati unodonha, Pauro wakaramba amire. Ndoda kuti Mwari vanyadzise vese vakatarisira kuti unodonha, kuti iwewe nezita raJesu urambe umire. Whatever chakatumirwa, whatever chiri kukunetsa, ndinorayira muzita raJesu kuti chose chakatumirwa zvichatonetseka, kuti iwe ucharamba umire. Pavari kufunga kuti uchadonha, iwe ucharamba umire nezita neropa raJesu. Now Pauro unoizunzira mumoto, ndomba yafa. Chakatozofa inyoka, kwete Pauro. Nyaya yekurumwa kwa Pauro nenyoka pamoto waakanga avesa, kureva kuti moto wakaveswa nevamwe hauna kuburitsa nyoka, asi moto waakavesa iye ndo wakaburitsa nyoka. Nyoka ndiani? Nyoka ndiSatani, kubva mugadheni reEden pana Genesis chapter 3. Nyoka yakatukwa payakanyengera vanhu, ikanzi kubva nhasi uchafamba nedumbu uye uchadya ivhu. Nyoka ndomba yapiwa plan of salvation yevanhu, kuti Mwari Baba vachaita basa mukati meOld Testament. Kristu achauya advent yake ne the writing of the Gospels, asi pakupedzisira kuchauya Mweya Mutsvene till the end of the age. Ini newe tiri kurarama mumazuva aMweya Mutsvene, nekuti Baba vakapedza basa, Kristu akapedza basa, tamumazuva oMweya Mutsvene. Kana Mweya Mutsvene achinge apedza basa, at the end of the age, kupera kwenyika, nyoka yakafurira vanhu, Diabolos, achazokandwa mugomba remoto rinonzi the bottomless pit, rine moto usingadzimi nokusingaperi. Bhuku rinonzi Mabasa avapostori rinoreva kuti the acts also of the Holy Spirit, ibhuku raMweya Mutsvene. Kureva kuti Jesu paakafa achizokwira kudenga, tinobva tatanga kupiwa bhuku raMweya Mutsvene, kureva kuti Mweya Mutsvene ava pabasa. Now bhuku raMweya Mutsvene rinonzi Mabasa avapostori rinopera nechapter 28. Kureva kuti chapter 28 iri kuita signify kupera kwenyika, kana kuti the end of the age. The end of the age, nyoka inonzi Satani ichakandwa mumoto. Ndo zvademonstratedwa naPauro kuti tapedza basa raMweya Mutsvene nechapter 28. Nyoka inonzi Diabolos ichazokandwa mugomba romoto. Pauro ari kutidzidzisawo kuti pamazuva amuchiri kurarama imi, nyika isati yasvika kumagumo,
Munofanirawo kupota sevana vaMwari muchikirieta your own fire. Yamunopota muchirangaridza Satani kuti uchakandwa mugomba remoto. Saka Pauro paakanda nyoka ari kungorangaridza Satani kuti your end will be the bottomless pit ine moto usingadzimi. Saka inini newe wakatiteerera tine kodzero mumambo hwaMwari wekupota tichikirieta our own fire, a spiritual fire, yatinopota tichikanda Satani nemaagents ake vanotitambudza nekutinetsa panyika, tichivarangaridza kuti moto watakukandai uchazouya umwe usingadzimi nokusingaperi at the end of the age. Saka ndozvaactwa inonzi acted oracle yaitwa naPauro. Iwe mwana waMwari wakanditeerera, tine zvinetswa zvakawanda zviri kutinetsa, but Deuteronomy 4:24 inoti our God is a consuming fire. Elijah anoti ndinonamata Mwari vanopindura nemoto. Hebrews 12:29 inoti our God is a consuming fire. Uye Mwari vakanga vaine basa rekuti kana chibayiro chike chapirwa, moto waidzika wega kubva kudenga uchikonsuma chibayiro. Yet God is a consuming fire. Zoreva kuti inini newe kana tiri temberi yaMweya Mutsvene, kana tiri temberi yaMwari, kana Mwari vari mukati medu vari a consuming fire, nesuwo tatova moto unopisa. Zoreva kuti chese chinouya mulife yedu tofanira kupota tichirangaridza kuti tine moto unopisa, chinofanira kutsva. So your body can burn the virus inonzi coronavirus because you are a consuming fire. Apa ndopa hakuna vana vekutenda. Vana vanotenda vanongoudzwa naMwari kuti ngarava ichapazika asi munorarama. Pari kudiwa detail, but yari kuti I'm not a God of detail. Ndati mwana waMwari, Mwari waunonamata is a consuming fire. Iwewe kana uri a moving temple, you are already a fire. Whatever is deposited in your body by the enemy must be consumed by this fire called God. In the name of Jesus. Zvakuda kuti iwewe uzvibatanidze naMwari, uve a fire that is burning mazuva namazuva. Varoi vakatumira zvavanotumira, maagents aLucifer akatumira zvavanotumira. There must be a consuming fire in your life, and you need to create it. How do you create it? By fasting, by reading the Bible, nekurarama mumirayiro yaMwari, nekurarama upenyu hwakararama Kristu. And this is the way you create your own fire. Pauro achinyora kuna vaFilipi rimwe zuva pachapter 2 anoti pfungwa dzakanga dziri muna Kristu ngadzive mamuri, nokuti kunyanga akanga ari Mwari akazvininipisa akava somuranda asina maturo. Asi afa Mwari wokudenga akamusumudzira akamupa zita guru kudenga napanyika zvokuti mabvi ose nendimi zvinomupfugamira, zvichipupura kuti Kristu ndiye Ishe. Kureva kuti isusu kana tichinge tagamuchira Jesu sachina muponesi, tine upenyu husinganyengeri tichifamba mukutendeka muna Mwari uyu. Tina Kristu matiri. He is a consuming fire. Saka nyoka dzese dzinotiruma, mhepo dzese dzinotumirwa kwatiri, we create our own fire to consume these things. Ndatopedza vana vaMwari. Ndoda kuti utarire upenyu hwako kuti une moto here waMwari, a spiritual fire inoita kuti vavengi vako vese vakombolene kuti tamukonewa because of the fire that is in this person. May you create this fire. Nyoka ngairangaridzwe. We need to create even sporadic fires. But inini handifariri sporadic fires, ndoda moto unobvira every day. Nyoka inonzi Lucifer ngairangarire kuti ine gomba remoto rayakagadzirirwa at the end of the age. But pamazuva edu tofanira kupota tichirangaridza vamwe vake, maagents ake, masatanist, n'anga navaroi kuti tiri moto unoparadza. Chokupedzisira, nyoka yakanzi ucharuma chitsitsino uye uchadya ivhu. Pauro haafi kana arumwa nenyoka, nekuti Pauro arumwa paruoko, saka nyoka yaruma pasiripo. Vavengi vako vese ngavarume pasiripo nezita raJesu. Anokutambudza wese ngaakutambudze pasiripo. Nyoka yakanzi unoruma chitsitsino, saka ikatoruma ruoko Pauro haafi, nekuti haina kuteerera Mwari muridzi wedenga nenyika.
yaruma ruoko. Hazvibatsiri kuruma ruoko nekuti wakanzi unoruma chitsitsino, uye wakanzi uchadya ivhu. Ivhu ndiya Adamu pakafomwa kubva muvhu, kunonzi Mwari vakazofemera mweya wavo, and Adam became a living entity. Kureva kuti Adamu paakasikwa, paakafomwa, akanga asati ava munhu, akazova munhu paakafemerwa mweya. Kureva kuti ivhu munhu asina mweya waMwari. Kureva kuti ivhu rakanzi ridyiwe naLucifer harizi ivhu ratinotsika netsoka dzedu. Ivhu munhu asina mweya waMwari. Ivhu munhu asina kuzvibatanidza naMwari. Saka Pauro nekuti akazvibatanidza naMwari, nyoka ina kuruma ivhu. Nokuti wese ane mweya waMwari harizi ivhu. Adam became a living entity. Haana kuzoramba ari ivhu pakafemerwa mweya waMwari. Iwewe gamuchira kufemera kwaMwari mupenyu hwako. So that nyoka inonzi diabolos, whatever chainotumira nekukuruma, icharuma chakanzi naMwari, chisarumwe nekuti wausi ivhu, nekuti waane mweya waMwari. Mwari wokudenga, Mwari worugare, ngaakubatsira kukomborere as you travel this journey of life, creating your own fire muzita nemuropa raJesu, knowing very much kuti pamazuva edu atinorarama togadzira wedu moto, tichingorangaridza Satani kuti at the end of the age uchazokandwa pamoto usingadzimi. Muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene tinamata. Baba, ndoda kukutendai muzita nemuropa raJesu weNazareta, nouyo ane kutenda kushoko iri, kuti upenyu hwatinorarama tinosungwa, upenyu hwatinorarama kune mhepo dzinotiteera. Asi pakupera kwezvinhu zvose Mwari, imi munotisvitsa chete kudestiny yamakatitemera, uye mhepo dzinotibatsira kusvika kudestiny. Tibatsirewo zvino Mwari kuti ticreate our own fire, nekuti our God is a consuming fire, so that whatever is deposited in our bodies by the enemy and whatever is coming from the table of the enemy will be consumed by the consuming fire. Ndonamatira mutendi uyu akatiteerera Mwari kuti ngaagadzire moto, a spiritual fire, muzita nemuropa raJesu, nekuti Deuteronomy 4:24 inoti our God is a consuming fire. Baba, ndinonamata nezita raJesu kuti vanhu vanonzi mawisiri vanonamata nekurevesa ngavave moto unobvira. Let the devil know this, kuti mukereke yewisiri mune vamwe vava moto unobvira. Chese chatumirwa ngachitsve muzita nemuropa raJesu weNazareta. Mwari vakasvinurira shoko ravo. Ndokumbirawo munyasha dzaJesu kuti iri shoko murisvinurire rizadziswe. In the name of Jesus. Mapisari 35 anoti rwai nevanorwa nesu, mukakavadzana nevanokakavadzana nesu, musimudze bvumo nedemo. Isusuwo Baba takuita bandiko redu rekucreate our own fire in the name of Jesus, and consume everything that enters our lives, everything that enters our bodies, in Jesus' name. Mapisari 27:13 obva ati, dai ndakafa dai ndisina kutenda kuti ndichaona kunaka kwaJehovha munyika yavapenyu. Ndinonamata Baba kuti uyo akanditeerera aonewo kunaka kwenyu munyika yavapenyu, muzita nemuropa raJesu ndoramata nokutenda. Amen.